Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika tadzoka zvekare nemamwe ma-confessions. Rekedzei tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine secret yangu yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 25 years kuberekwa. Izvi ndo zvandakasangana nazvo. Ndakatorawo tsano hanzvadzi yangu, but he is my cousin brother. Ndokubva ndachizomutora akauya tikatanga kugara tose. Pari zvino ndakavaudza tsano kuti ndichade hangu kuti munge muchigara pamba pangu. Mukomana chindainge ndisingazvizivi kuti murume wangu natsano vachasvika pakurara vose. Handitozivi kuti ndingazvirondedzera ndichiti kudii. Murume wangu akangotanga kungoita lose interest mandiri. Then ndakazoti nerimwe zuva ndakamuka pakati peusiku ndikabva ndaona kuti murume wangu ainge asimo mubedroom. Ndopa ndakazonzwa masounds achibva kurumu kwatsano kunovhura. Wanikwe kuti ainge ari murume wangu natsano vainge vari busy vachiita zvinhu zvandisingakwanisi kutsanangura. Ndakamudzinga pamba. Handizivi kuti from now on ndoita zvekuita sei. Kana ari semurume ndava kutomusema nekuda kwezvandakaona achiita nebrother yangu. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndo secret yavo iyo, zvinhu zvavakasangana nazvo zvichiitika. Murume wavo ari kuvakumbira kuti vasataura, vasaudza kana anyone. Pakaipa. Hanzi murume wacho akati it is better kuti I was not cheating with a woman. Hanzi zviri nani ndezvipi, kuurirwa neumwe murume kana kuti neumwe mukadzi. Hanzi ndava kunzwa ndichisema murume wangu. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Ndokusaka mvura isiri kunaya zvechokwadi. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Ininiwo ndakauraya mwana wangu Nekuti Ainge Ava Kuzviziva kuti ndinopota ndichiita bonde nemurume wake pose apo paanenge asipo aenda kubasa. Makadii mukoma? Zita rangu muchanditi Joy. Nyaya iyi yakaitika mainge muri mugore ra 2014 apo pandakanetsana nemwana wangu. Mwana wangu ainge achinzi Rudo, murume wake mukwasha ainge achinzi Panashe. Eniwo panguva yacho iyoyo ndaive ndichiri kugara mumba imwe chete navo. Ndichigara nevana vangu ava tainge tichiitira kuti tinge tichikwanisa kushare mabills. Munongoziva life yemu-UK, especially kana muchangotanga kungogara muno mu-Europe, life will be very hard. Saka takagara pasi inini nevana tainge tichiti kana tikagara pamwe chete tose tichishanda tichaita muonera pamwe chete semhuri zvinge zvichitibatsira. Plus ndaitoti kamari kandinenge ndichiwanawo ndichange ndichizobatsira vana vangu kuti vange vachikwanisa kubhadhara mabills epamba apo pavainge vachigara, sezvo imba yainge yakakura. Ndainge ndava kuitirawo kuti vakwanise kuunganidza upfumi kuzoitirawo ramangwana ravo. Asi handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndichitozviisawo panguva yakaoma nemuyedzo wandainge ndisingazokwanisi kuti ndinge ndichizoukunda. Patakauya ku-UK, murume wangu ainge atova ne2 years kubva zvaainge akabva mukushayika. Kubva murume wangu zvaainge akashayika ndainge ndisingachadi vanhurume. Ndainge ndisina zvekare murume wandainge ndichasika naye bonde, uye zvekare zvainge zvisisimo mandiri. Ndainge ndakazviudza kuti ndainge ndisisina basa nevarume sezvo ndaiva nevana vainge vatokura. Mwana paakati mama uyai muzogara nesu,
Nekuti Ainge Ava Kuzviziva Kuti ndinogara ndichichema because ndainge ndava neumwe mukadzi uyo wandainge ndava kuwirirana naye, wandaipota ndichiudza zvose izvo zvainge zvichindinetsa mukati memwoyo wangu. Saka iyewo nekusaiti aibva achizoenda obva achizonoudza mwana kuti unozviziva here kuti amai vako vanokwanisa kufa neBP nekuti vanongogara vachingochema baba vako vakafa, nekuti ndaigara ndiri ndega, so I used to feel very lonely. Uye ndainge ndava nomumwe bhururu wangu uyo wandichati mai Mave Marvelous, avo vandaiudza zvose izvo zvainge zvichindishupa mumwoyo mangu. Saka mwana wangu akazoti, mama uyai tigare pasi titaurirane. Ndokubva tachizoronga kuti tinge tichizogara tose. Takaona kuti the benefit was very good. Handina kunge ndakaziva kuti zvinhu zvandainge ndichida kuita izvi zvokugara nemwana nemukuwasha ndainge ndava kutoda kutokanganisa upenyu hwemwana wangu. Kana ari semukuwasha wangu panashe ainge ari munhu ainge achindiremekedza zvikuru pekutanga, asi nekufamba kwenguva takabva tachizotanga kubatira chirungu pamusoro. Tainge tava kungonwa tose doro ndichingoti vana vangu. Ndainge ndava kumuona semwana than mukuwasha, asi mukuzodhakwa kwavo vana ava ndipo pavaizoti kana vadhakwa vaizoda kuita bonde zvakanyanyisa, ende vaizoti kana voita bonde vaikanganwa kuti tina amai mumba. Mukudhakwa kwavo dzimwe nguva ndaikwanisa kutoendawo kunorara ndakadhakwa, ndozomuka ende ndozonzwa kuti vana vanenge vachiita bonde zvinenge zviine kuita noise mukati kana taenda kunorara paya. Saka ndaizoti kana ndikamuka ndaibva ndachizotanga kuteerera because sound yacho inonetsa kuti unge uchiignore zvishoma nezvishoma. Ndakaona kuti inini nemukuwasha taiti kana tikasanganisa maziso edu tose taingotanga kungoseka. Tainge tisisina respect for each other nemukuwasha, asi pamberi parudo mwanangu taita sekunge pasina kana yainge iripo. Akazoti andisvitsa shoko mukuwasha, inini ndakazviramba ndikati hazviite kuti ndinge ndichidanana nemukuwasha, kwete hazviite bodo. Ndakazviudza kuti zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichidanana nemukuwasha, asi ndaimupa mukana wekuti ange achitaura nyaya dzake idzodzo dzainge dzisina unhu, zvaitondinakidza. Saka akati achindiudza nyaya dzainge dzakasunama kudaro, ndakatangawo kunyura murudo, but ndainge ndisingadi kuzviratidzira kwaari kuti ndava kutomuda uyu panashe. Ndakatanga kusuwa murume wangu to feel even lonely even more, ndikazobvuma kuti ndinge ndichidanana naye. By then dzimwe hama dzemurume wangu uyu akafa dzainge dzava kuno kuUK, apa ndainge ndakavavenga zvisingaiti nekuda kwezvimwe zvainge zvakaitika apo patainge tichiri kuZimbabwe mukuroorwa kwangu mukoma. It is a very long story. Pane zvakawanda zvakaitika, zvekare nekuzotorerwa pfuma mushure mekunge murume ashayika, zvikaita kuti ndinge ndichizova nedepression. Ndikabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichizouya kuno kumhiri kwemakungwa. Saka ivoko pavakazouyawo kuno kuUK ndainge ndisingadi kana kunzwa nezvavo nekuda kwekuvavenga nebitterness yandainge ndiinayo mumwoyo mangu. Ndainge ndisingavadi pedyo nevana vangu. Izvi zvakazoitika mukoma zvakaitika mainge muri mugore ra2014, mainge muri muna April, apo pakaitika chiitiko chakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotora upenyu hwemwana wangu ndichifungidzira kuti ndiri kutogadzirisa maproblems awo andainge ndakonzeresa. Saka rudo as always ainge aenda kubasa for her night shift semazuva ose. Ini ndainge ndiri kumba, panashe akanga abuda aendawo kubasa rake rekuma warehouse, amene kuti akafungei kwava kudzoka zvake kumba. Saka paakadzoka akandiudza kuti ainge achinzwa kundisuwa, neniwo ndainge ndichinzwa kumuda zvisingaiti. Takati tichidya
tikatanga kuita zvevakuru takapfurirana kuti tinge tichingoita zvevakuru patable ipapo, tikati nhasi hatisi kuda kunoitira zvevakuru mubedroom. Tainge tiripo padining table ipapo mukoma, zvisingatsananguriki. Handina kumbofunga zvekuti titange takiya madoo. Sezvataigara tichiita before all of this, taimeka sure kuti tinoita zvinhu tiri very careful kuitira kuti tisazobatwa, nekuda kwekuti ndaitozviziva kuti kana tikazobatwa zvinhu zvaisazofamba zvakanaka. Handina kuzivawo kuti Mwari vainge varongei zuva iroro. Ndakatomboramba kuti tinge tichiita zvisina basa, ndichiti hazviiti. Ndaingonzwa kuti there is something that is wrong. Rudo akadzokawo early kubva kubasa. Hatina kunzwa kana kuona kupinda kwake mumba, asi chandakangonzwa rainge riri izwi rake achiti iye kwandiri, nhai mama, ko muri kuita chii nemurume wangu? Ndakatendeuka. Mwana wangu ainge akamira pamusuo, ainge akatorohwawo neshoko nekuda kwezvainge izvo zvaainge aona ndichiita nemurume wake. Akanditarisa, akatarisa zvekare murume wake, akazongoti kwandiri apa ainge ava kungochema achiti, imi muri amai vangu here chaizvo nezvamaita izvi mama? Are you my real mother? Kana kuti muri step mom? Ina handina kukwanisa kana kupindura. Ndakashaya zvokutaura panguva yacho iyoyo because ndainge ndisingachazivi kuti ndoita sei. Kana arisa panashe akangoramba akanyararawo semunhu ainge akatofa. Iyewo Rudo mwana wangu haana kana kuita noise nesu, nekuti ndo zvandainge ndava kutotyira kuti zvino zvandinozivikanwa munharaunda yose. Ko kana akatanga kuita violence neni because aichema zvisingaiti, asi haana kuita noise, haana kana kutuka kana murume wake. Akangopfeka jaketi rake akabva atongovhura dhoo ndokubva atongobuda achichema. Asi handizivi kuti rainge riri dhimoni rakaita sei rainge rakandibata inini nemukwasha. Handizivi kuti idhimoni here or what, because takasara tikatopedzisa. Panashe akazotevera mukadzi wake mushure mekunge tatopedzisa kuita zvatainge tichiita apo patakazobatwa nemwana wangu. Akazoti iye mwana ainge achida kuudza hama dzababa vake mukoma apa achiti ainge achiti anoda kuudza zvikare vanasekuru vake. Apa ainge achibvira hanzvadzi dzangu. Ndikati, mwanangu, mira ndinge ndichizova ndirini ndinozotaura navo inini first. Akabva anditi ainge achindipa 1 week kuti ndinge ndichitaura navo vose. Ndikamuti chindipa ka 2 months mwanangu, ndinge ndichikwanisa kushanda, ndikwanise kuti kana ndashanda ndobva ndaenda kuzimu, ndobva ndanotaura nemadzisekuru ako physically not pa phone. Izvi akazvinzwisisa. Ndikamuti hama dzababa vako handingatauri nadzo ndisati ndataura nehama dzangu, uye zvekare handisi kuda kuti ndige ndichiita zvekutaura navo pafoni. Ndinotofanira kutoti ndige ndichitogara navo pasi ndovaudza zvandakaita. Saka iye akazvinzwisisa. I was just trying to buy time by then, ndisingazivi kuti ndichaita sei. Ndakabva ndachizotaura neshamwari yangu amai Mave ndichida kuti vange vachindikweretesa mari yekuti ndinge ndichikwanisa kuwedzera kamari kandainge ndiinako for the return ticket, since yainge iri emergency, yainge yakandiwanawo ndisinawo mari. Saka amai Mave sezvo vainge vari best friend yangu, handina kana kumbogara ndakavavanzira. Ndikati, dia, ndo zvakaitika izvi. Chokwadi chose chakaitika chekuti ndakabatwa ndiine mukwasha tichiita bonde nemwana wangu. Ndakavaudza zvose. Vakabva vachizoti kwandiri, iwe amai Rudo unopenga. Of course wakamutadzira mwana wako, but ungaitwa victim nemwana, ungachikidzirwa nemwana here wawakazvara. Mugadzire anyarare asataura kana chinhu. Amai Mave vakabva vandipa mari. Vakati vandipa mari ndikabva ndaenda kuzimu uye nenhamba dzasekuru Mofu vakazondibatsira ndisati ndataura nehama dzangu. Ndakaenda kwavari ndikabva ndachizovaudza sekuru Mofu. Apa by then
iye panashe mukwasha wangu ainge ava kuziva mission yangu yandainge ndafambira kuZimbabwe ainge achitozviziva kuti ndainge ndava kuda kugadzira mwana wangu kuti asazoudza vanhu. Saka ndiye akatopisa zvipfeko zvemwana wangu usiku uhwo hwandamugadzira, nekuti iye kusaidi ku-UK kuno kumhiko dzaifanira kuti dzinge dzichiitwa apo patainge tapinda mumatare musi wacho iwoyo. Saka chipfeko chake chemukati chiri chitsvuku chainge chichifanira kuti chinge chichizopiswa. Iniwo kuZimbabwe pandainge ndiri kumba kwasekuru mhofu ndainge ndiine chipfeko icho chandainge ndakatenga chainge chiri chitsvuku chiri chemukati zvekare icho chandainge ndichipisa. Saka takabatsirana nemukwasha. Mwana wangu hapana kana chaainge achitomboziva. Ndainge ndakaudzwa kuti mhiko dzandainge ndichiita dzainge dziri mhiko dzekuti iye ange achizoita sezungairwa rekuti kunyangwe tikazoramba tichidanana inini napanashe iye anenge asisina basa nazvo, anenge ava kutorarama ari munyika yake, not kuti rinenge ravadzenga asi kungoti anenge asingachazvione sekunge zvinenge zviine basa, tichitongorarama takadaro iye nemurume wake neni. Kunyangwe akandiona ndiine murume wake tichiita bonde aisazomboita basa nazvo. Saka tainge tichida kungomudzungaidza. Ndo zvandainge ndakaudzwa izvozvo nasekuru mhofu. Kunyangwe apo pandakaudza panashe akati mama izvozvo zvinoita. By then ainge ava kutonditi baby kana kuti mama, asi ndainge ndisina tarisiro yekuti kudzungaidza kwandainge ndava kuita mwana wangu ainge achazofa. Asi zuva retatu after ndaenda kunobata mhiko idzi mukoma, mwana wangu akadonha ari kubasa. Ndokubva ndachizofonerwa napanashe akati vari kuita mafits ndokutofa kwakaita mwana wangu. Panashe achizviona zvose izvi zvaitika, handizivi kuti akarohwa neshoko here kana kuti ainge agara akatozvironga nechekare. Later on I discovered kuti online ainge aine umwe mukadzi wechikuru zvekare uyo waainge achifambidzana naye wekuAustralia. Achiona zvose izvi zvaitika, kwava kutotanga kutotransferya mari mumaaccount. Ini handinawo chandainge ndichiziva kuti munhu atofanira kutobuditsa mari muaccount atobhuka maflight tickets ekuti ange achizoenda kuAustralia. Ndakabva ndachizomhanya kwava kudzokera ku-UK. Ndakati ndasvika kunoku ndokubva tachizoita funeral. Hama dzemurume handina kutoda kutoti dzinge dzichizovapo because I was not in good books navo. Saka takangoita a small funeral. Painge paine dzimwe hama dzangu nevanhu vekuchurch tikaviga mwana wangu. Taviga mwana takaramba tichigara tose, asi tainge tava neurongwa hwekuti tainge tava kufanira kuti tinge tichibuda munzvimbo matainge tichigara so that vanhu vasazongoita suspect kuti kusei vanhu ava vachiri kugara vose. Tainge tava kuda kuita move out of town tinge tichienderera mberi neupenyu hwedu. Asi mukoma nerimwe zuva ndakangoona panashe ava kusabatika akabva atoenda kuAustralia. Handina kuzombotaura naye zvekare, asi ainge akandivimbisa kuti tainge tichazochata tose mushure mekunge tabuda munharaunda umwe matainge tichigara. Akangonyangarika muupenyu hwangu apa ndainge ndiine nhumbu, asi ndakazoita abortion mukoma. Ndikati hazviiti kuti ndige ndichichengeta mwana uyu nekuti nzira dzacho dzaainge achazouya nadzo ndaikwanisa kusazomuda. Inini ndakasara ndiri ndega muUK nevana vemwana wangu. Now vana ava vari kukura and handizivi kuti ndicharamba ndichivanyepera kusvika rini, kuti handizivi kuna baba vavo amai vavo vakafa asi havana kundiudza kuti baba vacho varipi, but ndinotozviziva kuti panashe ari kuAustralia uye zvekare nesaine nemapictures ndinawo zvose, but vana ndakavaudza kuti baba vavo hatitovazivi. I know kuti vanhu vachandishora asi every day, believe you me, I hate myself nekuda kwezvandakaita izvi. Ndinoda kuti vanhu vazive kuti maminutes mashoma iwawo awo aunenge uchiita zvevakuru unokwanisa
ngonakidzwa zvemaminitsi mashoma but unoita zvinhu zvekuti unokwanisa kuzozvidemba kweupenyu hwako hwose. Chinguva chemufaro wepabonde chinofadza chaizvo, asi chinenge chiri chipfupi, asi chinogona kuzokuurayira upenyu hwako sezvakaitika kwandiri. Uye zvekare n'anga ndainge ndisingazivi kuti n'anga dzinotaura newe nemadimikira. Ipapo sekuru vaitova nezvavainge vachitaura, asi handina kuziva kuti madimikira kutopfudza upenyu hwemwana wangu kwandiri kuda kuita uku. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoruma hazvo veduwe. Hanzi n'anga dzinotaura nemadimikira, hanzi pane zvaitotaurika patainge tiri mumatare panhau yekupfuudza mwana wangu, asi hanzi panguva yacho iyoyo handina kunge ndakaziva kuti ndo zvazvainge zvichireva. Vakasenda zvekare imwe message, hanzi ndakazotukana navo sekuru maofu, vakati iwe ndinokurovesa nemheni kunyange uriko kwauri ikoko. Mushure mekunge vati kwandiri ndinokurovesa nemheni, nerimwe zuva mukoma ndakati ndichibuda mumba kwainge kusingatombonayi, but mheni yakarova tambo yemagetsi ndikavhunduka. Ndokubva ndachizoregedza kutaura navo, ndikatotilita mafoni numbers avo mufoni mangu nekuda kwezvainge zvaitika. Strange things indeed they do happen in this world. Ngati taurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Uye zvekare zvavari kuita hakusi kutoita kuti situation inge ichizova wese here, kunyepera vazukuru. Hanzi mapictures hapana ashe ndakatomawandisa, handidi kuti vana vange vachitozviziva kuti baba vavo vanogona kunge vachiri vapenyu. Madima vatsvaka baba vacho since ivo makatoita zvamakaita navo. I think you are supposed to look for him so that vange vachizova in a relationship nevana. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndinoto lead present worship, but ndakaromba. Kuromba kwandakaita mukoma, it was because ndainge ndanyanyisa ndanyura mumadhiri. Ndakauya muno mumujoni mainge muri mugore ra 2012. Already ndainge ndagara ndichiita basa rekuoperate an excavator. Ndauya kunoku ndokubva ndachizotanga kushanda pane rimwe prazi. Ndakabva ndachizotanga kunamatawo mune imwe church, ndokubva ndachizowana basa ndava kushanda ndichishandirawo vamwe vakuru vemuchechi. Upenyu hwangu hwakamboita sekunge hunosununguka, but I think kuti ndakazogadzirwa neveukama because ndakazoti ndaenda kumba ndainge ndatobvawo mukutotenga motikari, ende yainge isimbori motikari inoshamisira. Pandakaita zvinhu zvangu in secret mukoma, zvinhu zvangu zvainge zvichifamba. Like pandainge ndichiri kuzimu, pandakaona kuti hama dzangu idzo hadzidi kuona tichibudirira, pane imwe brother yangu uyo akamborova zvitina. Arova zvitina saka akabva achizoitawo rombo rakanaka, because kwedu kwakabva kwachizonzi nemusangano wezanu kwaifanira kuti kunge kuchizotsvakwa mayouth awo ainge achazoshanda pane rimwe prazi. Saka paprazi ipapo painge pachida kuvakwa matanga ehuku uye zvekare nedzimba. Saka ininiwo brother yangu yakabva yachizoita laki kuti akabva achizongosarudzwa kuti ndiye aifanira kuti ange achizosuplya zvitina mukoma. Izvi zvakatongoitikawo nenyasha dzaMwari, hapana kana kumboshanda chizivano. Takatoshamisika patakaudzwa kuti painge paina vamwe honorable vekwedu avo vainge vasarudza kuti ndiye aifanira kuti ange achizoita zvekusuplya zvitina. Mukomana pangadai paripo patakapfumirawo ipapo, because project iri rainge richazorana for the next 5 years. Saka kwainge kuine urongwa hwekuti one farm after the other, mayouth achinzi ange achizowana
gainful employment, but brother yangu akatanga kurwara, ainge ava kusakwanisa kunyatso kusupply zvitina in time, uye zvekare akangotanga kungonwa doro apa ainge ari munhu ainge achitozivikanwa nekutonamata, aitofamba achitoparidza. Takangokwirirawo mupendecostal, saka dzimwe nguva aikwanisa kutoenda kana pasowe chaipo ototanga kutoparidzira vanhu vanenge varipo pasowe ipapo, vanhu vachitomuteerera because ainge achigona kuparidza nekutaura nevanhu. But all of a sudden paakabata contract iroro, mukoma akatanga kudhakwa, akatosiya mhuri yake, akatotanga kutogara nepfambi dzemugrowth point. Zvinova zviri zvinhu zvakatotinetsa isusu kuti chii chiri kuitika, but kubva ipapo ndakadzidza zvakawanda pamusoro pehama dzangu kuti havadi kuona kubudirira kwedu. Saka kunyangwe pandakazoita certificate rema-excavator, kana amai vangu vakanditi ita zvinhu zvako in secret, ndakatoenda mukoma. Vamwe bamukuru vangu vakatondibvunza kuti uri kuendepi, because vakanyumwa kuti pane zvandainge ndichida kunofambira kuGweru, because ndo kutauni kwatinototi kutauni kwedu. muGweru ndikaenda ndokwandakanoita kosi yangu ye-excavator. Vakandibvunza mibvunzo yakawandisisa, but ndakangoti kwavari ndiri kumboenda kunoita zvechikorokoza. Vakaseka vakati ko kana ukadhirikirwa nemugodhi, fungai kuti munhu waunenge uchitoona sababa wavakudza kuti uri kuenda kunokorokoza sezviri kuitawo vamwe vana, instead of him blessing you vobva vatoti kwauri ko kana kuri kunzi ukanodhirikirwa nemugodhi ikoko uchaita sei nhaiwe. Saka ndakaenda kuGweru, then I did my course ye-excavator pakacollege pandakaita kosi yangu. Vakabva vachizotibatsira kuti tinge tichizoita mapracticals. Pakuzonoita mapracticals ndakabva ndachizofarirwa nemaChina. Ndakashanda kwemakore akati one day ndichishandira mamwe maChina kumaini kwavo, ende hama dzainge dzisingatozvizivi kuti ndainge ndava kutoshanda. Ndaitopiwawo kamari kainge karipo, ndaipiwa $250 pamwedzi, zvekuti ndinozvidemba kuti dai hangu ndisina kumbogara ndakauya kunoko kuSouth Africa, because zvose izvi zvekuromba zvingadai zvisina kuzombogara zvakaitika, because pakamari ikako kandainge ndichitowana ndaitoona sekunge zvinhu zvangu zvainge zvichitofamba ini pasitomborina kana any problem zvachose. Asi ndakabva ndachizoti sezvo ndava neexperience yakadai, ndava kuenda hangu kuJoni, ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Zvinhu zvangu mukoma zvakafamba apo hama dzangu dzainge dzisati dzava kuziva kuti ndo madevelopments aho andiri kuita. Ndikazotengawo motikari haungaiwandisika. Ndakabva ndachizoenda kumba, it was Christmas, and I regret kuti dai ndisina kumbogara hangu ndakaenda kumba. Pandakaenda kumba nemotikari, mukoma motikari iyoyo yakazotanga kundipa maproblems, uye zvekare ikazonondipinza mujeri, zvinhu zvangu zvikadhakwa. Ndakati ndadzoka, motikari yandainge ndakatotenga pamurungu itori in good condition, yakangotanga kungonetsa. Then ndokubva ndachizongoitengesa, but ndisati ndaitengesa mukoma ndakazohaiwa nevamwe vakomana avo havana kundiudza kuti vainge vachida kunotora masaga avo embanje. Saka ndakabuda mukoma navo vakomana ivavo mushure mekunge vahaya motikari yangu, ndokubva taenda kune rimwe prazi. By then ndainge ndava kugara kumalocation. Taenda kuprazi kuya vakalodha masaga avo. Saka vakomana ava vaita zvekurima mbanje maprazi, vaitoshanda nevamwe vanhu vainge vachishandawo maprazi imomo vachitengesa mbanje. Saka takati tichibvako ikoko, I was overspeeding apa ndainge ndiine mbanje, ndikabva ndarohwa nekamera riya remuroad, ndokuzobatwa kwandakazoitwa mukoma. Ndakangokaruka ndatoona mapurisa achitosvika pamba, ndikashamisika kuti ko what is now going on. Then ndokubva ndachitosungwa ndikanzi I was arrested because I was transporting zvinhu zvisingatendedzwi madrugs. Ndikatosungwa ndikanogara mujeri kwegore rose. Ndikabuda, pandakazobuda mujeri upenyu hwainge hwakaoma. Ndakaramba ndichienda kuchurch, ndainge ndatova part of the present worship, but nekuda kwepressure emuchurch ndo pandakabva ndachizoenda kuZim, ndikabva ndachizonopiwa mafuta elucky
ndakabva ndachizowana basa pamine ndisingatauri hangu kuti mine yacho iripi, but mukoma mari andinobata yakawandisa pamwedzi. Ndinokwanisa kubata mari inosvika kuma 60 something thousand pasati patombova nebonus uye zvekare nemari dzimwe dzatinoshandira maovertime, but mhiko dzacho dzakaoma mukoma because ndiri pabasa ndinofanira kutoti ndinge ndichitombotsvaka pekuti ndinotombohwanda neexcavator yangu ndobva ndaitira tsvina muexcavator. Ndo mhiko dzangu idzodzo dzandinofanira kuti ndinge ndichitevedzera zuva nezuva. Tsvina yandinoitira muexcavator mangu ndinobva ndachizoirasa hangu samwe. Imhiko dzisiri nyore kuramba uchingodzitevedzera. Apa ndiri munhu anoda Mwari, anofarira kunamata zvekuti izvi zviri kutondikanganisa mentally mupfungwa chaimo. Ndatova munhu wekuti dzimwe nguva ndinotombofunga kuzvipfuudza upenyu hwangu because izvi zvose zvandava kuita izvi zvekubata mishonga, kushandisa mishonga yelucky because mushonga wacho uno expire. Pose pauno expire ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizochita mukadzi wangu. Saka kuchita kwandinenge ndichiita ikoko kana mafuta angu awo elucky, kana ndazoita mhiko dzekurinyuwa mafuta acho iwawo elucky, kurara kwandinenge ndaita nemukadzi uyo wandinenge ndarara naye asiri mukadzi wangu ndiko kutomutorera lucky kwandinenge ndaita. Saka lucky rake ndiro rinenge richishanda, kana kuri kunzi lucky rake kana rakawanda rinokwanisa kutondishandira kana zvegore rose, then robva rachizodzokera kumuridzi, zvekuti munhu anokwanisa kuita 1 kana kuti 2 years akasungirwa neupenyu nekuti lucky rake rinenge rava kushandiswa nemunhu akaita seni. Saka zviri kundikanganisa zvisingaite. Nguva zhinji ndinoti kana ndakamira pamberi pevanhu tiri muchechi mukoma ndinokwanisa kungotanga kungochema saizvezvi mangwana musi weSunday tiri kufanira kuti tinge tichienda kuchechi. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutongoramba kuenda kuchechi because ndakamira pamberi pevanhu ndichitanga kuzvibvunza kuti asi wauri kunyepera ndiani, because Mwari vanoziva zvose. Proof nditori nayo yekuti Mwari variko nekuda kwekuti ndiri kushandisa mushonga welucky. Saka kana ndichishandisa mushonga welucky dziri mhiko dzandakaitiswa nen'anga inoshandira Satani, it means kuti Mwari variko. Saka ndirimo muchechi kudaro, dzimwe nguva hana yangu inomborova, ndinotanga kufunga zvimwe zvakaitika mubhaibheri kuti pasi rakangovhurika, vamwe vakamedzwa nepasi nekuda kweunyengeri. Saka ndinenge ndingori nervous at all the times. Ndikatanga kuchema vanhu muchechi vanongofungidzirawo kuti anenge abatwa nemweya, uye zvekare kana ndichitungamirira musi wacho iwoyo I'll be so emotional. Saka vanhu vanoona ndiri emotional vofungidzira kuti maybe mweya mutsvene, vanhu vototangawo kutopindawo mumweya, but vanenge vachingoshandisa ma-emotions avo. Nyaya yandikunza pano mukoma ndeyekuti ndiri kuda kurasa zvinhu izvi, but munhu wacho akandibatsira akati kwandiri, aiwa mushonga welucky hazviiti kuti unge uchizoudzosera kumuridzi, nekuti paunoudzosera iwe unofanira kuti unge uchizobva padare rangu uine chaunenge wakabata. Saka ndizive kuti ichokwadi here kana kuti ivowo sekuru avo vakandibatsira vari kutotyawo kuti vange vachigamuchira chibhodhoro icho chavakandipa. Handikwanisi kuitisana navo nharo because ndivo vakaita kuti ndinge ndichizopfuma kusvika pandava iko zvinozvi. Saka vane simba rakawandisa kundidarika, kana kuinewo vane ruzivo rwekuti zvinhu zvakaita selucky kana ukambopiwa mushonga welucky unofanira kuti unge uchizoita sei, kana kuri kunzi unenge wava kusada kuramba uchirarama uri mazviri. When you post my story mukoma ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, hanzi ndiri mutungamiriri wepraise and worship, asi vanoshandisa mafuta elucky, uye zvekare hanzi ndinogara ndichichita mudzimai nekuti hanzi ndo zvinototipa
mari izvozvo. Hanzi the more yandinochita ndinenge ndichitorinyuwa mushonga iwoyo welucky. Strange things they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadi zvenyu ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndakavigawo mutorwa prize rangu mainge muri mugore ra 2006. Ndakarwawo hondo ndikapiwa prize, zvinhu zvainge zvakaoma. Ndakabva ndachizotanga mabusiness kunyangwe ndichienda kuhondo ndainge ndagara nditori ndikabusiness kangu kandainge ndiinako, even though ndakaenda kuhondo ndichiri mukomana wechidiki, but I was very business minded. Kuhondo ikoko mukoma ndine zvimwe zvandisingakwanisi kutaura, zvimwe zvandakatomboita nekuda kwandinoita mari. Hazvitauriki nekuti vanhu vanozoti saka mudhara iwewe waiva mutengesi, but pane zvose mukoma ndinoisa mari kumberi. Ndakatombotengesa kambani yedu yataifamba nayo kune umwe murungu because tainge tichioperata mune imwe nharaunda, saka kwainge kuine umwe murungu papurazi pake ndipo painge pachigara vanhu avo vaitisupply nezvekudya. Saka ndakatengesa kambani yedu kumurungu avo vamwe macomrade avo vandainge ndichifamba navo, nekuda kwekuti pane zvose zvandinoita mukoma ndo zvandiri naturally. I put money first. Tine zvatakavimbisana nemurungu iyeye, ndokubva ndachizongova ndega ini akasurvivor ipapo zvekare nevamwe vakadzi vamwewo zvekare vakasurvivor pakambani yedu yatainge tichifamba nayo. Hazvina kutozivikanwa kuti ndini ndainge ndiri mutengesi kusvika tichizowana rusununguko munyika medu. Takati tawana rusununguko, iniwo sezvo ndainge ndiri business minded handina kuda kuita zvakaita vamwe vangu zvekuti vakarelaxa vakati takairwira nyika iyi. Ndakatanga kushanda uye zvekare ndikazviisa muchinzvimbo chekuti ndinge ndichizowanawo magovernment grants. Upenyu hukatotanga kutoendeka, ndikatovhura mabhucha kumaruzeva nemashops. Ndakazowanawo prize mushure mekunge kwaitika hondo yeminda. Ndakati ndawana prize kudaro zvinhu zvangu ndopa zvakatanga kudhakwa, ndisingachazivi kuti dambudziko rainge richimbobva pai chaizvo. Saka ndakabva ndachizoenda kun'anga. Ndaenda kun'anga kune imwe n'anga iyo yainge ichindibatsira yakazofa zvayo, ndokusaka ndauya pano yainge iri yekugokwe. Sekuru ivavo vakanditi kana uchida kuti unge uchifambirwa neupenyu uri kufanira kuti unge uchiviga mutorwa mupurazi rako. Ndikabva ndati zvino ndichamuwana kupi munhu uyu? Vakati kwandiri kunyangwe kana kuri kunzi ukawana munhu anenge achibva kuMozambique kana kuti kuMalawi, especially kana vari vanhu vaya vechikuru. Saka ndakabva ndachizoenda kumarondera. Painge paine rimwe purazi randainge ndichiziva. Papurazi ipapo painge paine vanhu vakawanda vainge vakabva kuMalawi vainge vari vechikuru. Saka pakaita hondo dzeminda paya takatomboenda kupurazi ikoko tikatombonoseta base redu. Ndakaenda kwamukoma ndichiti ndiri kutsvaka vashandi. Ndainge ndichida vashandi vatatu. Ndokubva ndachizotora umwe mudhara wechikuru nevamwewo varume avo vainge vaine mhuri dzavo. Ndokubva ndachizovatakura ndikabva ndachizouya navo papurazi pangu. Nanhasi uno vachiri kundishandira papurazi pangu. Ndevechirudzi. Mudhara uyu ndakamusarudza because ndakaona kuti sezvo ainge ava mudhara mukuru, kunyangwe kana kuri kunzi ainge achazofa, hakuna aizombofungidzira kuti anenge atoshandisiwa pamhiko dzehurombwa. Saka ndakabva ndachizotanga kumupawo mabasa asingarwadzi. Ndiye ainge achishanda sagarden boy. Then ndokubva ndachizodzokera kugokwe ndikabva ndachizopiwa umwe mushonga uyo wandakanzi ndaifanira kuti ndike ndichizoisa padhoo rake. Akatanga kurwara ndokubva achizofira mumba. Akati afa takazivisa vana vake avo vainge vari kumarondera. Ndokubva vachizouya ndikabva ndati ndinozviziva kuti munokwanisa kunge musina mari yekuti munge muchitakura baba venyu munge muchienda navo kumarondera. Kana muchikwanisa, kana makasununguka, munokwanisa kungovaviga zvenyu baba venyu pano papurazi rangu, hapana kana problem. Saka ivo vakabva vatonditenda vakati
ndingati vainge vafara chaizvo, because kana mari vainge vasitorina, kana mari dzemabhazi vainge vasitorina dzekuti vange vachikwanisa kubva kumarondera kuya kupurazi kwainge kwashayikira baba vavo. Saka baba vavo vafa kudaro mukoma, ndakaita maarrangements ose ndikatovapawo mari, baba vavo vakavigwa mupurazi rangu. Saka baba vavo ndinovashandisa, ndinotovamutsa usiku kana paine basa randinenge ndichida kuti ringe richizoitwa, mungava muri mupurazi imomo, because papurazi ndinorima uye zvekare ndine marori angu avo anotakura zvinhu kubva muno mumuzi. Chinenge chichienda chikafu ichi chemhuka kuBotswana kana kuti kuNamibia. Saka kuti motikari dzangu dzisazofa dziri murodhi, dzisafambira zvekare mahara, mudhara iyeye uyo watakaviga papurazi rangu ndiye anotoshanda, anenge akamatungamirira marori achienda uko kwaanenge achienda, uye zvekare nezvirimwa zvangu kuti ndinge ndichikwanisa kuzoburitsa goho rakanaka, ndinotomushandisa zvekare mudhara iyeye. Ndiyo secret yandiunza pano mukoma, ndo zvanditori. Ndiri munhu wekuti kana ndafunga mari handina chimwe chandinenge ndichafunga. Seipapo mukoma nashi ndakapiwa magold coin nemurungu uyo ainge aine purazi apo patainge tiine base redu revanhu avo vainge vachipota vachitipa zvokudya. Saka akandipa magold coin avo andakachengeta kusvika nyika ichizowana rusununguko, pakatofiwa nekuda kwekutengesa kwandakaita vamwe vangu avo vandainge ndinavo. Yo vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi naivo kana mwana wangu ndinokwanisa kumutengesa, ndiri munhu anotongoda mari. Hanzi baba vavo vaiwanzo kuti dai wakaitwa musikana waizoita hure iwe. Hanzi ndo zvanditongori, handina munhu wekuti ndinokwanisa kumuisa pamberi pangu kunze kwemari. I put money first before anything. Ngatitaurei navo sekuru ava vari kuti kugokwe hakuchaendeki, nekuti pose pavanenge vachida kuenda kunobetserwa nen'anga dzavo dzekugokwe, hanzi vanoona churu chiri pakati peroad. Hanzi kunyange muri muhighway, hanzi vanongokaruka vatoona churu chinenge chitori muhighway. Saka hanzi churu ichocho ndo same nechuru icho chiri paguva remurume uyo ainge achibva kuMalawi, uyo akambovashandira vakazomuviga mushure mekunge afa papurazi pavo. Saka hanzi ndiye anozviita churu pakati peroad. Saka hanzi ndatova nenguva ndisingachakwanisi kuenda kugokwe kunogadzirisa zvinhu. Ya zvakangoma hazvo veduwe, ngatitaurei navo sekuru ava mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndava nemwedzi mitatu kubva zvandakauya kunoku kumhiri kwemakungwa. Nyaya yandiunzawo pano yakamira sekudai. So nemudzimai wangu mukomanashi, pakati pevana avo vatakazvara pane mwana 1 uyo waakazondiudza mushure mekunge ndauya kunoku kuti mwana haasi wako, ndakaitawo mistake ndikakuchita, ndainge ndimbori musoja, handichakwanisi kutaura zvakawanda nekuti ndinotya kuti vamwe vanokwanisa kuzobatanidza nyaya. Saka ndaigara ndisipo pamba. Panguva yacho iyoyo taiva vanhu vekuti tainetsana zvisingaite. Saka iye anoti nekuda kwekuti ndainge ndava kutopota ndichitoya nemagirlfriends angu pamba, that is what I used to do. Ndikazochinja hangu ndava kutanga kunamata, ndikaona kuti zvinhu zvandainge ndichiita zvainge zvisina kururama. Saka ndakazosiyana nazvo zvekuurira mukadzi. Saka iye anoti panguva iyoyo apo pandainge ndichimuurira akasvikawo pakurwadziwa zvekuti akabva achizotsvaka chikomba. Saka iye anoti haazivi munhu akamumitisa, because zvaakaita
ipapo paanoti anofungidzira kuti ndo pakabatira nhumbu akangobuda akaendawo mubhawa ndokubva achizonosangana neumwe murume uyo waakarara naye pasina kushandisirana dziviriro. Anoti munhu waakarara naye aitawo zvekudhiraivha matraki ainge atongopindawo mubhawa imomo kuti ange achitenga mabhiya ake. Anoti vakatonorara vose mutraki. Saka mudzimai paakandiudza izvi sevanhu vakagarisana takabva tachizowirirana kuti it is fine, tinongoramba zvedu tichingochengeta vana vedu and there is no need yekuti vana vange vachizozviziva. But mupfungwa dzangu mukoma ndiri kuzvibvunza kuti saka kana ndikaramba ndakanyarara hama dzangu dzisingazvizivi. Ndakambonzwa pane imwe program pachitaurwa nyaya yekuti mwana akadaro anokwanisa kuzonetsa because panyaya yacho yainge ichitotaurika pane chimwe chirongwa icho chandainge ndakateerera chepano paYouTube zvainge zvichinzi mwana iyeye kana kuri kunzi akauraya munhu ngozi inokupedzai mose kukupukutai uye zvekare kana akafa zvekare hama dzake dzisingazvizivi hanzi iye anotozokukanganwai anotomuka futi watova mweya wengozi because munenge mamumanikidza kuti ange achishandisa mutupo usiri wake. Saka handizivi kuti ichokwadi here kune vamwe vanhu avo vanoziva everything chine chekuita nechivanhu kuti ichokwadi here ichi kana kuti kunyepa. Zviri safe here kuti ndimuchengete mwana uyu asingazivi dzinza rake kana kuti anofanira kuti ange achizozviziva? Amai vacho vakaramba. Hakuna munhu ari kuziva nyaya iyi kunze kwenyu mukoma Nashi. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vari kuti ivo vanofungidzira kuti amai vacho maybe vari kuvanyepera. Vari kuti suspect yangu I suspect muzukuru wangu because hanzi panguva yacho iyoyo ndiye munhu aiva very close uye zvekare hanzi ndiye aitoti gadzirisa kana kuri kunzi tinenge tava kuda kurambana. Saka hanzi I am suspecting kuti anokwanisa kunge ari iye. Ndakavabvunza kuti but kana ivo amai guru vakakwanisa kubuda pachena, why would she lie about the father? Vari kuti handizivi. Saka vedare tongaiwo tinge tichinzwa kuti munozviona sei kuti mwana uyu angava ari baba vacho vanokwanisa kunge vari munhu wekuziva here kana kuti kwete, munozvionawo sei? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma Nashi yekuda mapepa iyi ndiri kudanana nemurume uyo ane makore 72 years kuberekwa. He is a resident wemunomu mu UK. Akauya kunoku ku UK. Iye anoti akauya kunoku mugore ra 2002. Baba ava vachembera mukoma. Ndakauya kunoku, ndauya kuno as a visitor. Ndakabva ndachizobhaiza, ndikabva ndachizobatwa, ndainge ndichirara nabankuru, ndikabatwa ndikadzingwa nasisi. Saka ndakabva ndachizongozvitsvakirawo sugar daddy avo vandiri kugara navo, but baba ava vachembera mukoma. Kana bonde racho rinotosemesa kutoita because mukuru akura zvake, aunyana nyama everywhere. Apa zvandaifungidzira kuti ndo zvichazova hazvisiri izvo zviri kuitika. Vana vacho vakangwara mukoma Nashi zvekuti baba vacho kana vakafa ndina kana chandinowana ini kunze kwemapepa. Ndinganzi ndiri munhu ari bad here sezvandinogara ndichiudzwa neumwe mwana wavo baba ava musikana uyo anoti kwandiri, you are nothing but a cheap gold digger. Manje, you are not going to get anything from our father. Sezvo mapepa mukoma ndava navo, ndava kufunga kuti ndinge ndichivasiya baba ava
and start my life afresh so that I can move on with my life. Ndaneta ini nekuramba ndichingotukwa ndichingonziwa a gold digger apa ndichingokambura tsvina dzavo ndichivagezesa because havana chavachanyatso kukwanisa kuzviitira. Vari dzimwe nguva dzekuti vanogona kumbofamba, dzimwe nguva vanenge vasingatogoni kana kutosimudza kana gumbo. Saka ndava kutoshanda more like a caregiver apa ndisina kana benefit yandichazowana on top of that. Kana ndikavasiya ndikatsvakawo murume wezera rangu ndinenge ndakanganisa here, but ndanga ndisiri kuda kuita saizvozvo nekuti it will prove my stepdaughter right that what she has been saying kuti I am a gold digger, she was right all along. Ndiri kutodawo ma-advices kubva kune vedare renyu. Ndoramba ndakashingirira here pamunhu akadaiso kana kuti kwete? Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndiri kunzi I am a gold digger na stepdaughter wavo. Hanzi ndiri kuda kuvasiya baba ava nekuti kungogarirawo zvangu nhamo, but hanzi vaunyana everywhere apa handina kana chandichawana kana kuri kunzi vachafa. Hanzi vaifungidzira kuti zvimwe kuda kana vazofa baba ivavo hanzi vainge vachazowanawo something. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaure navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana shi makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kubvunza kubva kune vanhu vanoziva. Nhai kana kuri kunzi ukasunga nhengo yemurume wako kuti asazongoramba achikuhurira, zvakafanana nekuromba here? Because kune kumwe kwandakaenda because ndanga ndava kusangana nemaproblems akaita sekurarwa nemunhu wandisingaone kunyange ari masikati kana kuti usiku. Saka ndakaenda ndikanobetserwa neumwe muprofita anogara kuHammanskraal, ainge asingatondizivi. Ndakatoitawo zvekutongopiwa amafone numbers ake. Saka ndakatoona kutoti anotoona because zvose izvo zvaakandiudza pamusoro peupenyu hwangu, kufamba kwandakazoita neumwe musikana uyo wandainge ndichiwirirana naye pamazuva acho iwako. Tikabva tachizoenda kuvillage kwavo kuChipinge uko kwandakanzi ndinge ndichinoumba nhengo yemunhurume uye ndichizoityora nekuzonoikanda mumvura. Ndataura zvandainge ndataura, hanzi kutorombesewa kwandainge ndichitoita ipapo panguva yacho. Zvakakonzeresa kuti ndinge ndichizoita zvivindi zvekuenda kuChipinge ndezvekudai. Nemurume wangu takauya muno mumujoni, tainge titori varombo vekutopedzisira. Murume wangu manje akazotanga kushandira umwe murungu uyo ainge achiita zvekuvaka ma-steel structures, like panovakwa ingava iri mall vanotanga kuisa ma-structures, simbi dzimwe dziya dzamunoona dzavanotanga kuisa kana kuri kunzi vanenge vachida kuvaka a big building. Saka murume wangu ndo rainge rava basa rake uye zvekare ndiro business rakazova business rake. Saka akakasika agona kubata basa ndokubva achizoswededzwa padhuze nemurungu uyo akazoita cancer nepagumbo ndokubva achizoshaika. Mukadzi wemurungu akazosara akamboda kumboedza kurana business, but akazoti ainge ava kuda kubuda muSouth Africa. Saka painge paine rimwe project iro ravainge vasina kupedzisa. Akabva achizoti kumurume wangu, I want you to be a subcontractor since you are the one that has been running this business anyway. Chiregister company so that ndinge ndichikwanisa kuzokupa a subcontract pamari iyo inenge yakasara wotora zvako yose. So this was going to be after my taxes because mari dzainge dzichazongopindira mu main account. Saka ainge achazopa murume wangu mari iyoyo. Saka murume wangu akamhanya ndokubva achizovhurirwa account ndokutotanga kutoshanda. Neniwo mukoma ndainge ndava kutoshanda nemurume because tainge tava kutoona kutoti apa ndo pachatobva
kupfuma kwedu zvechokwadi mukoma. Mwari vakatiropafadza, mari ikauya, upenyu hwakashanduka overnight, tikatobvawo kulocation tikatotanga kutogarawo somewhere else. Murume wangu akatanga kuhura zvisingaite, ndikabva ndachizoudza friend yangu uyo wekuchipinge, ndikamuudza kuti ndainge ndiri kutsvakawo munhu aikwanisa kuzondibatsira so that murume wangu asaramba achingohura, because mari yaainge obata yainge yakawandisa ende ainge ava kungopfachura mari iyoyo. Saka akazoti kana ndainge ndiine mari taikwanisa kuzoenda kumusha. Ndakatomukwidza ndege for the first time in her life, because ndainge ndichida kuti zvinhu zvacho zvinge zvichizokasika zvaitwa. Saka takabva tachizoenda kuchipinge kuvillage kwavanobva, then ndokubva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoumba nhengo yemunhurume, uye zvekare ndaifanira kuti ndinge ndichizoipwanya ndonoikanda mumvura. Ndakaita saizvozvo ndokubva ndadzoka. Murume wangu akazoti nerimwe zuva, handizivi chiri kuitika, kasi wakandisunga here? Ndobva achizondiudza kuti ainge aine umwe mukadzi uyo waainge achifambidzana naye, ainge ari wechidiki, uyo waainge afunga kuti ange achizopinza mumusha semukadzi wenumber 2. Ndikati saka chiri kukonesa chii? Handiti zvose zvamanga muchironga nehama dzenyu, kweinini ndava kugokwana papi? Akati zvinhu zvainge zvisisiri kufamba zvakanaka. Ndikati koindava? Ndopa akazondiudza kuti nhengo yainge isingachashandi kwaari mukadzi iyeye, but yainge yoshanda kwandiri. Ndakaita sekunge ndainge ndisina kana chandinomboziva. Saka ndakazotanga kuita maproblems. This was after murume atosiyana nazvo zvekundichita. Maproblems andainge ndava kusangana nawo ndeyekuti ndairota munhu achipinda mubedroom mangu obva arara neni, but aitouya achitoita sekunge murume wangu. Murumewo aizotondimutsa achindibvunza kuti ko uri kuitei, because ndinenge ndichitoita sekunge munhu ari kutosika bonde neumwe murume, but ndinenge ndichirota. Saka ndaibva ndatomuka, ndobva ndatovhunduka, ndobva ndati ko chii chiri kuitika, but dom rinenge ratovhurika. Zvakatanga kuitika kunyangwe ari masikati. Ndikatozobva pamuviri pandainge ndabva mukubatira, because ndaitorota munhu aitouya kuzosika neni bonde. Zvakaramba zvichingoitika zvekuti kunyangwe ndakasvinura, ndakangogara, ndaitokaruka ndatongoona kuti panenge paine munhu uyo anenge auya kwandiri ari munhurume, but iko zvino zvichiso chake chinenge chakawanda. Obva atouya kwandiri, obva atotanga kutorara neni. Saka zvinhu izvi zvakatanga kundishungurudza mumweya nemupfungwa, ndisingachazivi kuti ndoita sei. Handinawo kuzomboda kuzombodzokera kuchipinge. Pandakazoendako kuchipinge, ndakasvikawo sekuru vachinzi vainge vasipo. Mukadzi wavo akada kumbondibatsira, akandipa zvimishonga, but hazvina kushanda. Akati iye kana kuri kunzi zvikasashanda uzodzoka. Nekuda kwekuti ainge andichaja mari yakawanda yandakabhadhara, handinawo kuzomboda kuzombodzokera kuchipinge. Then ndokubva ndachizotanga kuendawo kumasowe, uko kwandiri kuudzwa kuti ndakaromba, uye zvekare ndine chikwambo chechirume icho chinopota chichindiboba. Hanzi ndichapedzisira ndatova munhu anenge aine mubobobo. Apa ndiri mukadzi, but ndinenge ndava kutoboba varume vakarara. Saka hanzi zviri kufanira kuti zvinge zvichigadziriswa zvinhu izvi zvisati zvanyanyisa kupanduka. Saka ndakambobetserwa kuAmans Crown, but chiri kuchinja manje hapana. Saka ndichazivi kuti kushandiswa here, ndine mushonga here, kana kuti patoriwo neumwe munhu ari kundibatsira, because gogo vekuchipinge vakazvitadzawo. Uye zvekare nemuprofita wekuAmans Crown iye anoratidza kuti akatozvikoniwawo. Saka handizivi kuti problem chii. Kana mukaposta nyaya yangu munozondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section zvakangooma hazvo vedu we. Imwe message iyo yavakatumidzira ivo vanoti hanzi nhumbu iyo yainge yakambobata, then ndokubva yachizobva mushure mekunge ndarotawope ndichirarwa nemurume, ende yakatobva nekuda kwekurarwa kwandakaita
twa nechikwambo. Zvino mwana uyu atokura, ndakatotanga kutorota ndiine nhumbu kusvika ndazobetserwa mwana mukomana, mwana wandaitoyamwisa, ende ndaitoti kana ndikamuka ndaitoona kutoti ndinenge ndichitobuda mukaka wakasvika pakuoma, ndikamboita nguva ndisingamuroti. Takazoti taenda kuvacation nemurume, ndopa ndakaona ndakarota ndiine kamwana, ndakaona ndakatoisa kamwana pamakumbo ndichitokachinja pampa. Kusvika pari nhasi ndinongomurota mwana uyu anenge achitoya kwandiri achitoratidza kutoti ari kukura. Please ndibetsereiwo nemazano, handichazivi zvokuita ini. Yo vedare ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngatitaure navo mucomment section. Zvimwe kuda makatonorumbeswa, kurumbeswa kwamunenge makaita, maybe makaita zvokurasirirwa zvinhu, pamwe makatoenda kumba kweng'anga iyoyo munhu ava kusatoda zveung'anga zvacho, then ndokubva atongokurasirai zvinhu izvozvo zvaaishandisa, ndokutongokupai chikwambo imimi mukatongogamuchira musina zvamainge muchiziva kuti mava kutogamuchira zveurombwa. Ipapo pamunoti makazodzokera futi mukanzi sekuru havapo, what if makatonyeperwa? Ndokuonawo kwangu ameno kuti vedare munozviona sei. Ndinoona sekunge ng'anga yacho haichatodi kutovabatsira vanzvadzi ava, saka pavakazodzokera vakanzi asekuru havapo. Let us help mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.